mawanda kandokuenda pesa zvechirungu zvinonetsa kuna kana mabatira ndakaita foko knife zvinotonetsa apa ndagona nobody say so somebody to teach me no nobody say no so we have any bang it's okay ish no the mushroom mushroom pana wadawa sotunana kasho ndinogona kukudza nje ndokuyoziva sandogona kukudza yandikuisa unonzi kabata chamanyoka zvaruba but isosi yekuti mushroom inatse kundinakira kunoko kwandiri kunonzi kuchivo ameno pachii kuSouth Africa ameno kuti panonzi pachii kuSouth Africa but unopaziva ngotesita mapicha akusirwangu unofana mbeto outing uri usina great plus kuti ndotime yekudzidzira kushandisa mapanga aya nekudya nefoko sama chingwa chinoita zvikuma South Africa munokuziva here kujoza kwamunoti kujoza kwekwe ndokwandiri asi handisi kusanga ndiri papi ndonokuda panzvinoerenga kuti kunonzi kuchii madomasi mama arikubhoyana nevidhio rangu handina kuitira iwewe so ratina kuriitira iwewe tangoitawo kuti tiwanewo zvekuposta vanhu mawanewo zvekuseka unoita kakuzvibhitisa so kana uchinakira ai mashizha manje ai mashizha tumuti toto twatinowanzotsika kana tiri kumusha kotsa kuZimbabwe kuti kana uri kunoko kanonaka kamuti kana noona ndakadyara kana kambapo dzibhinzi ukatanguva unototema kuti unotenga banga rako watenga banga upota uchichekawo wakabata fuka chikafu icho nebanga zvinonaka kwati unoshandisa banga chakamazanzi munhu waitotende muntu mumhake munomadini wandima uko takuona
muna mubhedha hamu ungatofunga pamwe ndiri muwani rumwe. Takusukuvhaira ndokutovhiringikawo tovhiringe aya majarini majarini kuno kwakasiyana neikoko mani ndoproblem atakajaira isusu ikoko timbaisa timbaona chakamira sei. Ichi chinji iri ichena ijemu kusati kundaisa bhata kuti takakura tichitswanana gogori waisa doni kubvoisa majarini kusati uku ndikuisa uku ndaisa bhata kwete bhata ka no ukusaidi kundakuisa chemu. Kana uchifila kuti urikubhoekana nevidhiyo rangu baya skip handina kutiraiwa. Azviziva kuti handigona kuzvishandisa zvinhu chokutandara senge noona wazvinoita kana usiri kuzvidya kapeti zebra mananda kuita zebra kisi kwete basi. Chekuita chimugama kuti iri haribate foko kuti ndo rinobata foko asi kana uchidya pane vanhu usanyare kushandisa iri ushandisa iri because ukabata neiri unozvidonhedzera patrauzi zvakapera pahembe zvakapera vanhu vakashandisika vakakuseka. Apa ndikuzoti vanhu vari kuona vidhera hamugona kuishandisa saka ndikuta kudai. Dai ndandiri pashoni chavo asi ndakangomumakawo zvangu pese ane chaakambonditadzira anongoita kundiboa asi hazvinonaka ndakafara. Dai izvozvo ndiri kuti zai randakabata iri ndire 10,000 domasi randacheka iri ndatenga 2,000 Renzo ozo dziri pala ngatidaiso inosokuda kutroti iye ndabheka wanda ndizi 5 million. Then wanganoti brufos haisi wanganoti haisi chakalaka wanganoti country haisi country marashian beer Sorry. Zvakanaka. Nacho wanenge achingoti mushroom. Mushroom mwana unenge akakura achiendeswa kuchikoro nemari yehowa nacho akakura achiendeswa kuchikoro nemari yehowa ndosandinozwa mushroom wakosheko howa kumusha taingonhonga musango mani kokungoti howa pane kuda kunzi mushroom koperose kalaka vanhu vanositaura kuti howa ndishona vamwani mune problem yaita wakuona mufirimu kana kuona matemu wabva waregedza kudya kuti
uye nebhebhi rako ndiridzidzise wazvinzwa. Tanzania andichadi.